Hi. Say. Yes, nice. Muri boy, guys. Say. Um. Taritari unopenga hanzi how I met my wife. Iwo ukatarisari nori vanhemaiwo ungagota meet your wife panapa sei iwone vana vako vatokurisisa. Zvofamba sei ipapo? Zviri sei guys? How are you? How are you? Zviri sei? Zviri sei? Zviri sei? Guys, ndasina sendakavata. Muri bore here. Muri bore here. Munaendeke. Guys, muona apa pane chinhu chewhite chiri kuda chikumashure kwangu ka. Guys, madzire atakamara tichigadzira zvinhu zveekera. Mina imbotanga ndaekera. Ndanhakiranda. Nditange ndambofila kapepa hanzi ndipowo majaketi. Guys, kunoku kutonhora nhasi days amana kuri kutonhora zvakasimba kwete zvekumboseka. Ndasara ndiri machira nhasi. Ini nechando we are not friends. Sister Loka say. Gogo Cherry say. Gogo Cherry ndaona comment yenyama ita ndaiona. Junior Nongwe uri say. You Sister Eunice Marota. Joyce Napea say Chinaka. Carol. Thokozani Mulalea Davy say Lokadia Chiso say Silent Ushokunze. Shari ndaona comment yako yawati ayo gogo Sister Eunice ndimwene wazvo vakoma vanga zvikanzi nagogo Cherry Silent sei uchiti admire brother. Ndaseka ndozviona. Magaya creation say beachings zviri sei Abigail K rubatsiro bure sei maposa Modesta Katiyo Margaret Magwaro Tapera Mafunga zviri sei ndamurisa Anefineti Brenda Machekera Vamagumbo zviri sei dzidzai mutizhe Felisas Masumbukire Winnie Pachawo say Josephine Papaya Precious Manika Nox blah blah zviri sei Francisca Yakurima say ndiche ndichinyora katsamba kangu kare. Okay. Good eye. Right. Modesta Katiyo Sexual Jeko Muchacha zviri sei Nash Esiderera Tari Pamela Said zviri sei VCM uri sei Modesta Katiyo Rongai Tendosi. Tarisai nemadzako tarisai manje madhamu vako ndo vanondinakidza manje vanokupedzera brother tarisai vanonyatsa kukukatira chibhurengedzia. Kapo inondifaira manje inondinakidza zvingamboiti kapo ina yabrother taritari inospaka. Rujeko Mandla Daina Moyo Pamela Said Levinia Chimandamba zviri sei Nyengetrai Chado Tongai Lawrence Gika zviri sei Memory Matarira zviri sei. Izakarebe. No haters of persons flow with the love of God. Wow, that's a long name. Zviri sei Joyce Napam ndamuresa chipo moyo zviri sei Vashet kuzinyero zviri sei Njokwe Geti sei Gladys Nerupiri. I refuse.
chikomborero jaiwa tafadzwa jezi mujuru katewe zviri anesineti nenzi mugawe tongai lawrence giga shota pamire tino uri sei sei chinaka tracy modei sakatiyo mwanyara manjeya sei sei beachings memory mataira tongai lawrence asikapanda kudzokorodza kapo summer seeds sei sei patrick mavhura ndakumhoresa vanditesoti paya sambox yaspirasi here guys nhasi tichatikasirei kuti pedzei guys ndasa ndabika nhasi ndati kuna uyu pane kastara wakangu kandoda kuita kemix and mix american gurash ndoka ndiri kuda kurya muzuva ranhasi guys ndisati ndatanga ka ndikaindikudzei zvenyu guhwa ini mosa apartment yedu animoona madziro aya kumwe kwacho ugugugu inenge yaa imwe chiimba nditika vanhu veimomo guys bedroom rezi one nekitchen hakuna malaunje hakuna chii inenge ingori like a one bedroom nekakitchen kako saka indakaona chii iri guhwa guys ndakaona inonzi chii vanhu vakapinda mumba muya ndikati kuna uyu unoziva murumuka munowanzoita sei kuiswa mastudents ane noise hauvati handiti ndi zvazvakamika ndobva chii tati kuti pastudents ndobva atonditi mwosi I think room iyi yazopinda vanhu ndikati vanani ndobva ati vanenge vana vadoko ndakagara pashe musi uno ndoona mai vapindamo mapinda chikomana chimwe chidoko mapinda chisikana mapinda mazigomana mazikuru ndofunga mazitwidzi maziguru vaimo vakatouya nemwe metsesi zvakare pamusoro pazvo tikati kudava vamai vaita se vavazosiya chii vana kuti vagare imomo vachienda kuchikoro pedo because kune about 4 schools around me sekuda ndo vavazosiya izvo kana vari kutogara vatori 17 mukarumu ikako saka kandiudza kazini wangu ane makuhwa iwe shiroi atingi murumu mukamu vanhu vese vari kugara vari imomomo vatakaona vanenge vari kugara musemu one room imo tikati iwe mazigomana aya maziguru anga ari mama yacho asi mazitwidzi nevamwe namai vakakura kudaro vose vese vachigara imose apa vaiti nyeyaka saka takuva nyeyawo nekuti kusazvo vaiti nyeya takangonzwa kuti africa tikati africa taita sei nokuti isusu munhu wese anenge mutema anenge achingonzi africa kuda vaitirevera kuna landlord kuti tirikuita ruzha isa takatonyarara mose tikati manje vada kutotijairira tinozovaitira noise manje vakatama vanofanira kutotama saka izvo titori paoperation yekuti next month vanofanira kunge vatana ndikaramba ndichiri panapa kazhinji kacho vanofanira kutama zvavo nekuti havangagari varipopo vari 17 guys more than 10 people muka one room imomo aiwa kana ndatobatikana zvisingamboiti apa vaiti nyeya vachiti africa vaitotaura pafoni guys vaiva kuma10 vaiti ndionasa kutoti vaifonera landlord kuti mangarira ini manje ini ndakavhura apartment ino ndindakatanga kuti sitati 1 handinazobva pano wondimangarira landlord wangu handidzingi zvekubesa ndeiki ndonga rudhenderwa nemakuhwa akwaya ndatongoremerwa ndaremerwa nemakuhwa iwayo zisingamboiti kutoti vakati nyeya africa vachitaura pafoni nemwana vaitimhangarira vanomhangarira kave kuno havana secret vanenge vadatoti utodzingwapo zvino zvinoita izvozvo ini ndakatanga kugara pano 3 good tototi 4 years ndindakavhura apartment iritsva hundifonera kundimhangarira ini mvura ikaenda paapartment ini ndinofoneni kuti mvura yainda vanhu vachigadzira magesi akaenda ndofona magesi ainda vamuna vanenge vachikoti okay ndoda kutoti vatame ndoda kuvatamisa ndoda kutoti vatame ko kufarira varungu kwavanoita iwe handitaitaura hangu mwe musi hangu nyaya yokuti munogona mutori mese muchoseka muri meseka basi pakangosvika murungu nyange achinowaziya sei antonzi ndo natural smell itori right iyoyo nyange akatoti dhiri yake isingatombohusukana kuti my name is zvake ndo zvinotonzi zviri correct
zvakwazvo kana kuti kana muri kuchikoro paya paya ningirikini point inotaurwa nemurungu ndo inenge ine value. Yes, very true. Haunyebi, hautonyebi, ndonyaya taigara tizonesana ngoti saka kana pasitorina murungu panapa, it means that we cannot move on. All right. I hope rudende rwapo. Ndirazoita story time imwe yandakamboita dhirama nevarungu ivava. Taura hangu vanotibatsira mberi kana kuzoona chimunya chaMwari. Handakurya kai nenyasha kutomboita zvekubika. Achibika tofanira handingoti zvinombotora time zvanhasi. But isati tapinda ndane katradition kekumbotanga ndaita ka-ice breaker. Ndofunga mashemari enza anozvifarira. Ka-ice breaker kangu gereke kuti taura tini. Ka-ice breaker kangu ndeke kuti tine mashoko maviri anonzi equality nerinonzi equity. Since zvinhu zvese zvatakuita somehow zvinenge zvinoudza public yoti panapa iwo. Payaziwa uda kutounza zvepublic yoti panapa. Guys, mawedza takamaitiswa naAdan Maki uda kutiunzira kuda kuti ndiri munomu. Why did you bring that? Okay, sorry. Ndichipinda munyaya yangu. Pinda munyaya equality and equity no. Gazibe. Zvekupublic yotiko. Alright, taura kongo ongoda tichiya about equality and equity taura kuti. Ndaiti mashoko aya aimbondiconfuse ari tu. Stereki. Tichangotanga tiri kumingi kuchikoro, but I had to research more about them and to get to understand them and what they mean. And ndakazoona kuti since zvinhu zvese zvatakungoita muupenyu zvinenge zvichingodzokera kugender programming or some equality of some sort, kuti tikwanise kuadressa even the 17 sustainable development goals, tinodzokera kunyaya dzeequality, gender equality or just inequality in this social spheres. Saka ndakazoona kuti mashoko mairi equality inoreva zvayo kuti zvakafanana nekuti tine maorenji edu 10 nevana 5. Equality tiri kudistributa zvinhu zviri equal, zviri fair, which means mwana 1 anenge achiwana 2 maorenji. But when it gets to equity, tinenge taakutarisa manje kuti it's now distribution according to need. Taakutanga tamboita background search whether ndezvemahistorical disadvantages here kana kuti chitoona kuti pamwe probably pavana 5 vatinavo 2 vacho vane kwashi, vamwe 3 vari health. Hatichati 2 maorenji, togona kuzoona kuti ava vana avasvike palevel ine vana vari health vanogona kunge vachida 3 maorenji. Taakupa vamwe 1 vamwe vane kwashi taakuvapa 3, ndo equity. So it's just distribution according to need. Zvinobva zvatidzosera ku 2 sustainable development goals dzedu dziri mu17 muya dzinongoti gender equality ne-reduced inequality. Unotisa lecturing panapa chaMwari. Ndapedza. Ndakupinda yapedzako. Unotisa ma-SDG panapa. Tawarise. Autoita SDG kai. Then alright, ini tapedza kumona manje mugore kwete ra 2013 tadzokera padeni. Tasvika padeni, I think takapedza mid-year because tisi takatanga chikoro pakati pegore paya tambosiiwa kuscholarship. Saka takapedza I think unana July vatadzokera kuZimbabwe. TakuZimbabwe uku first 2 months, I think it was August and September. August ndakabva ndasangana nawo nemumwe musikana wayo zvakaitika nezvokuti akauya kumba. Taipinda taxi church nevabereki vacho, saka akatumwa namai vake kumba kwedu, ndobva auya. Ndaigara kwekwe ipapo, saka aenda ndobva mai guru vangu vatoti uyu mudzimai wemukoma wangu vatoti bamunini machiona seiko chimoko ichi. Ndisina pfungwa, ndisina zvandambofunga pamusoro pake. Ndikati asi muri right kagulesi.
regedzai ndigozozama laki. Ndobva ndazozama laki paya, ndobva ndabvumiwa paya. Takangodana ndofunga 2 months. Ndobva ndobva ndarambiwa. Ndichazodzoka hangu ndakarambiwa sei. Saka ndakuchipinda mune kuti ndakazosangana sei namadhamu vangu because zviri interconnected. Then tichiri ipapo pane musikana womunin'ina wangu ndiye aitamba namadhamu vangu. Ini madhamu vangu ndasati ndambovaona, but musikana womunin'ina wangu ndiye wandaiziva because taipinda futi tese chechi nemusikana womunin'ina wangu. Saka zvaiitika ndezvokuti vanhu vepamba pavo vanhu vanga vakangoti jaira because ndaitamba nehanzvadzi dzake. Saka kana kuti even mudhara wake aigona kumbondidedza ungoti ndichipfuura murodhi ungoti mai dzengo uya pano, ndongotaura navo sevanhu vaipinda vese chechi. Saka mumwe musi ndaitopfuura hangu pamba nepamba ndibva mainini vaya tongovati mainini because ainge ari musikana womunin'ina wangu. Ndobva nditi bamukuru hai pano, but pathat moment vanga ari pafoni. Saka pandakasvika paya ndobva ndamira ndonzi waringotaura. Ndo mazuva aya aitwa teleso yaive nemazibundles aya ekuti waiti ukatenga kana kuti US $1 paya unogona kutenga madaily bundles ekuti unokwanisa kupokana 200 minutes dziri valid for 24 hours. Saka aingotaura achingotaura, ndikati chingondamira pana munhu warimbotaura naye ndiani kweye. Zvikanzi shamwari yangu anonzi ningi. Ndikati ndewepi? Ndobva ndaudzwa zita rayo ndairiziva, I mean surname yakataurwa ndaiziva because ndaiziva hama dzemusikana uyu because taipinda tese chechi, but vaipindira kune imwe section like kumwe kunonzi kuti isi taigara kunonzi kutenda. Saka ndobva ataura paya ndikati kwembondipowo ndimbotaura naye munhu wauri kutaura naye. Ndobva ndapuhwa foni ya. And surprisingly munhu ndaisingamuzivi, but takakwanisa kutaura ndofunga dzinotosvika kuma20 minutes. Hamiri nyaya dzacho dzaibvepi, but mukutaura imomo ndakamuti akataura shoko rekuti akati muzodziwa. Inai ndiziva akati muzodziwa. Tasati takuziva hedu kuti muzodziwa ndiKristu bedzi. Tikanzi muzodziwa ndikati saka kana watonditi muzodziwa iwe watowo muzodziwa resika. Zvoreve izvozvo. Aiwa anga anditi muzodziwa ngore yadzeanoended. But then like muchitaura muri vaviri kuti muzodziwa ini muzodziwa resi zvinorevei? Muzodziwa resi yanga yangowo zvaya zvakafanana nekuti manager oti manageress or something, kuti you are now part of me or something like that. Oh, okay. You get it right? Saka handina kuzombotaura. After that akabva ndangoti idzi ndo nhamba dzangu idzi, ndakabva ndamutumira nhamba ndikati idzi ndo nhamba dzangu dzeteleseo idzi chichi, but ndakabva ndatokanganwa nezvake because ndaive nemusikana wandaidana naye. Ndadzokera musikana wangu kuya takumadhiri. But zvakazoitika ndezvokuti one day ndofunga taata ne2 months dana nemusikana wandiri kutaura wandakasvodana naye chibva kuuniversity. Saka aindaita zvekurasika muzodziwa resi neuyu girlfriend yanga yaramba vanhu 2 vakasiyana kuti 1. Vanhu 2 vakasiyana. Zvanditaura uyu musikana wandakataura naye pafoni uyu muzodziwa resi yanga iri ningirikini shamwari yemusikana womunin'ina wangu. You get it? Little brother yako enge ne baby. So baby re brother yako iwewe ndoro unga kuda kukabi baby re brother yako raitaura neshamwari yake. Then shamwari iyoyo ndo kutaura nezvayo ndo muzodziwa resi. Then kuzoita musikana chaye original wanga aripo panguva iyoyo sandataura nemuzodziwa resi. Saka there was this day ndaitafara zvokuenda kugomo kunonamata chichi taingokuti kumasowe. Saka one day ndiri kufamba kuenda kugomo ndokati ane about 1.5 months dana nemusikana uyu. Akutotanga kukwira kamukwidza kekugomo kaya
pandaona message yapinda zvikanzi shamwari madhiri akadhakwa handikude I never loved you blah blah kamessage kapinda kati okay from musikana wandaidana naye zvikanzi ndikati ndiri kuda ndechitokunyepera ndechitokutambisira time ndazongopedzisa kukwira gomo paya ndangoenda hangu hamuna matonga buda hapana chakabuda ndadzokera kumba ndikati vandasenda message musikana waya ndikati iwe zvinhu what happened zvoda chitaura tichionesana because apa wangoti juma handisi kuziva kuti zvakutaura zvabva nekupi zvaita sei zvikanzi hapana kumboonana kwatinomboita because zvandatotaura ndizvozvo okay. That was my last communication nemusikana then ndichiri paheartbreak 3 days in 3 days time then ndobva ndaona munhu phone number iri kundibhipa because remember pandakapa musikana wayo phone number yangu inini handina kutora phone number yake because handamboita basa nazvo stereki basa naye saka ndobva ndaona pane phone yadi yapinda zviya zvekubhipa zviya ndikati number iyi ndobva abhipa futi zviya zvokunge ari kubhipa ndashaya kuti ndobva ndazoedza kufonera manje munhu yani ndafona manje munhu uya kuti ndiwani chichi zita ringabuda zita harisi kubuda manje kuti ndinani tiringotaura asi iwo ndiwani ndaimboita kakufungidzira kuti but because ndatokangana nezvake but according to iye zvakaitika ndezvekuti musi iwoyo since kwaive nemateresel bundles aya materesel bundles anga atenga anga kufanira kuexpire saka akabva atanga kungotsvaga munhu ane teresel mufone book make saka nhamba dzese dzaakatsvaga dzaaedza kufona dzaisapinda yangu bedzi ndo yakazopinda yakazoita through saka kufona achikata kwega kwaive kuhesitata kwaive kusiri kubhipa kwaive kuti ofona obva ati ndofona here obva akata ofona obva ati saka munhu ari kuramba kutaura zita ndajusa dhola rekutanga tataura 200 minutes tiri kungoseka tikutaura but ndiri kubvunza kuti ndiwani because ndatomukanganwa nezvake kuti takambotoita datiningirikini ari kuramba kutaura ndadeedza munin'ina wangu ndikati pane munhu ari kutaura pafoni apa anotaura naye pafoni tiri kuwirirana mukutaura but haasi kuda kutaura kuti ndiani zvikanzi munin'ina wangu akati okay kana akazofona futi chazomboedza kuti tinzwe kuti ndiani saka tiri ipapo takatati ende yekugomo taifarira zvokuenda kugomo kunonamata tiri murodhi kuenda kugomo patisangana nemumwe muvhangeri wekuchechi kwedu pane munhu andingofona tabvira kungotaura but aroramba kutaura zita rake saka munhu uyu handisi kuziva kuti ndingamuhandle sei zvikanzi nemuvhangeri waya mutuke muudze kuti handichataura zvavakataura munhu akadaro muvhangeri ndo waikupfurira zvikanzi munhu akadaro itsotsi munhu asingadi kutaura nezita rake chichichichi hakuna munhu akadaro kuti anenge ari straight nanorambana nezita rake saka iniyo ndakanga ndatogadzirirawo zvandaudzwa muvhangeri aya ndikati this time akaramba kutaura nokuti straight maniwe ndosiyana naye saka tafamba tasiya muvhangeri waya tafamba taakuenda kubhozi wanga hwausiku mari taenda kuma-evening prayers taenda kugomo kuya ndazojusa futi foni yaya ndatenga mabundles aya ekuwanda aya ndobva ndati ndakutaura nemunhu yatiri muroad chena bva ndati mufano wangu imbonzwa kuti munhu uyu ungazive voice rake here kana kuti akataura saka ane mamhoresero aakaita mufano wangu aingoita iye ega like isusu kana tichiita zvekuyera mitupo tinoyera dhuve misamaita saka akangoti kumufano wangu chi
samaita. Saka mufana wangu akabva atoziva kuti ndinhingirikini. Bva atotaura zita tikanzi aiwa ndinhingi kupfekewe. Pandakazobvunza mufana wangu uya kuti ndiani, ndobva ndobva ndaudzwa kuti zvikanzi handie. Ndopandakazoziva kuti okay, ndo wandakambotaura naye about 2 months ago pafoni yemusikana wemunina wangu. Ndobva apa remember ndachangobva muheartbreak yanga yaine 3 days. Musikana yakafona ntonga after 3 days. Saka ndobva ndadi ndatora nhamba dziya ndobva ndabva ndatotsidzisevha manje. Kwakuchitanga kudi kupropose. Kunonzi kudi amen, whatever that was. Ndikatoti check. So I remember kuti ndaifanira kuzoenda kumwe kunonzi kuVenice. Pane vanhu vandaifanira kunoona ikoko. Ndozobva kuVenice ndienda kuHarare. Pane zvadaida kunoita kuHarare ndichizodzoka kukwekwe. So taenda kuVenice kuya. KuVenice kuya vasingabati network manje. Ndiri kufamba ndichikwira kugomo ndichitsvaga network. Yekungoti ndifone bedzi nditaure naye nditaure nyaya yangu. Ndiri kukwira pazvikomo yazombobata ndazombotaura munhu ari kungotsika. But ndiri kuona kuti kurambawo kunenge kune kahope mukati. Tabva paya kuVenice kuya ndaenda kuHarare. Bosi ndaiona mhomzi wangu pane zvataifambirawo. Taenda kuHarare. Musi watasvika kuHarare ko taisvika wakambokusvika kumufakose kuya. Musi wakandiperekedza unokwira ndege kumufakose. Musi wakandiperekedza unokwira ndege uya. Kwasivako wewe. Ndokwataienda ikoko. Iwe nemusikana iye kana kuti nani? Namhomzi wangu. Navhangeli. Aiwa. Ndikuti takabva kukwekwe tichienda kunonzi kuVenice. Ndina mhomzi wangu pane zvataifambira. Tikasvika kuVenice kuya. Tozobva kuVenice takuenda futi kuHarare. Tozobva kuHarare takudzokera kukwekwe. Saka ndo mazuva andanga ndangodi ndichangowana nhamba dzemusikana wayo manje pakufonana kwataitaita paya ndazoidentifya kuti musikana wayo ndiani. Saka ndakanga ndakukanda shoko manje. Saka mukukanda shoko ndakanga ndichiri muprocess. Saka kuVenice ndokwanda ndaitsvaga network. Bosi kwakusingabati network. Ndichikwira pagomo ndida kutaura naye chete. But tazobva kuVenice takuenda kuHarare. Ndaitaura naye God. But I think ndakazobvumwa ndokunga I think on the 3rd day rekuattempt. And I just vividly remember it because ndanga ndine it was around midnight. Ndichingofuona chete. Then takudanana, but kudanana kwatari kuita munhu uyu handisandambomuona kutomuona chaiko face. So what I had to do, ndakabva ndaenda kushamwari kumusikana wemunini wangu uya ndikati, do you have maphotos emunhu uyu since muri mafriends? I know their family. I know vanhu vekufamily kwavo some brothers nemamwe and his sister as well. Ndaivaziva vanga vari vakuru kwari. But iye handisati ndambomuona. Ndiri kutraya kupicture kuti face iyi ndeipi but handisati ndamboiona. Then ndobva ndapuwa maphotos. Ndobva ndanzi ndeuyu wakanga watorwa wari wese. Okay, iripo. But munhu tiri kungotaura ndiri kuti almost every day tinoshandisa 200 minutes dziya dzatinenge tapuwa dzatinoenda ikoke chichitaura tishandisa chitelesel. Chainetsa nyaya idzi taingoklika zviya zvokuti taigona kutaura. I remember the other day takataura ndofunga 400 minutes dzese because ndakajisa $. Ndikakonvheta ikata 100 minutes tikataura dzikapera. Ndikajisa rimwe $, tikataura rikapera. But asati amboonana. Face hauizivi. Face handizivi. Ndakatozongoita yekuonera pafoto. Kumba kwavo kukwekwe kwakare koko kutoudhu but isusu but ipapo panguva iyoyo anga achigara nasisi vake kuchiredzi. Saka chiredzi nekukwekwe hameno pamwe 300 kilometers or 400 kilometers away.
So taingoita rudo rwepafoni rwekwe. So that was, I think, patakatanga kudanana, it was, I think, muna October. Then towards December, ndibva ndamboronga akajeni ndikati ndoda kumbonoona munhu uyu because handisati ndamuona, ndongoita zvokutaura naye pafoni. Ndikati asi regedzai ndiite iri inenge surprise, ndozofona ndamumasvingo kuti ndiri kuuya ikoko. Ndobva ndakwira bhazi rangu uyo ndamumasvingo. Kumasvingo kunogara munin'ina wangu nemumwe brother yangu. Ndaikoko ndarara masvingo. Pandazoti ndazofona ndikati ndiri masvingo ndofamba sei kuOutredes. Zvikanzi manje hatiko kuchi kumba vanga vaenda kunoita macompetitions ekwaya ekuchechi. Saka vanga vaenda hameno hanzi kunonzi kujerera here kana kuzaka hameno whatever. Saka ndibva vaenda kusiti ipi? Ukunzwa? Saka ndibva ndati vaenda kusiti ipi? Vanga vaenda kuchechi kumacompetitions ekwaya ekuchechi. Saka vanga vachivaenda, I think, district here amen whatever, but vanga vataenda kuvanzi kunonzi kujerera here amen, handiri kuziye. Saka vanga, which means vanga vasiko kumba. Saka ndinoda surprise ndiri masvingo. Ndobva ndazonzi chi, ndazoti zvanzi asi tiri kudzoka chi nhasi. Ndakabva ndakandatokodhiniwo kuti saka munhu ako akadza apa ndaifanira kuzodzokera futi kubasa. Ndobva ndatozoona kuti mazuva angu futi ekuti ndikazopfuurirawo kuenda kuchiredzi kwacho nekuzoda kuzodzoka. Yakumbopinza ka. Unofanira kutomupinza. Iwe yes. Bossa boy. Ndobva paya mazuva angu futi ekuti ndigozopfuurira kuchiredzi nekuzodzokera kukweko ndisikobata madhays ekubasa. Because apana nangotora nonga weekend chete off. Ndadzokera kweko handakuona munhu kapa. And that was around end of November here amen. Saka zvazoitika manje zvokuti sometime muna December towards Christmas munhu andifonera zvikanzi ndina vatete vangu vakabva kukadoma vari kumba kukwekwe ndokwandaigara, vari kumba kukwekwe. Saka vati vanoda kukuona, so but kukuona kwavachaita vachange vachibva kumba vokwira kombi, handiti vozosvika pamwe panonzi padrive in. Vachaburuka kombi iyoyo, vaburuka kombi iwo kubreka payas ndikubreka payasi imbobuda udzoke buda udzoke ita ndakuti ndikunzwa manje wangu wachibreka zvisingaite. Alright. Saka zvikanzi pane vatete vangu ana mudhara kumba kwekwe kwandai ndiri ikoko. Saka vati vanoda kukuona. Saka ivo zvaunoita vachange vari mukombi. Saka kombi inenge ichibva kwadati kwaanogara kuya kutold kuya. Saka iwe unomira paroad, then vachamboburuka kombi iyaya vombotaura newe, then wozokwira zvekombi futi. Payasi nyinyi kwandiri kuri kuekera kuri kubreka zvisingamboita jono chimboita exit udzoke ili kozinazi kumweso munhu kaina atofriza. Adzoke futi koya hanzi kumunzwa saka ngaadzoke saka nongwanzi ndekwenyu shironiyo. Spirit of anti stories, get out in the name of Jesus, out bless. Spirit of anti network. Taura hanzi nao ndikunzwa saka I think maybe kusaidi kwedu ndokuri kubreka taura ako payasi.
continue nyangwe vanhu vatadzi kunzwa. Inini ndinga singachakunzwa. Ezvinori kuti ndwa nditi. Ndikuwa. Saka vana dzizomirira atete vaya pabus stop kudi. Saka ndobva ndadi saka semunhu anga ndainyara kuzongonomisangana natete ndega ndobva ndabva ndati ndegedza nditore munina wangu vandaenda nemunina wangu yawe bhebhi rake riya ndobva ndaenda naye ndikandiperekedze ndinosangana naateta. Saka tasvika pabhasi paipa yatamira tikufona kuti vatete vacho vakupi ndirifonera nebhebhi ndikufunga kuti ari kupi ari kuchidzi zvikanzi ndavafonera izvezvi vatete vati vakutosvika. Kombi yasvika yamira paya munhu ari kuburuka mupanho wangu ndiye akabva atoti handini apa kureva kuti ndiye musikana wacho uya manje wandaidana naye ndisingazive sina kumbomuona apa aninyepera kuti vatete ndovada kukuona. So that was my Christmas surprise or whatever gift. Tava tatopinda pataenda hedu town. Saka ndakada mupanho wangu chitiperekedza tachaendi tiri tu ende tese pataenda tiri 3 kutown paipa takutowirirana paipa zvafamba bo. So inini I didn't know kuti all along zvinhu zvaitwa izvi aive matests ndaitestwa. Saka nyaya yatete yanga iri test. Then saka ndazonzi bozi anga ari towards festive season kamunana December ndazonzi hanzi mai varoda kukuona kureya mai kureya kuti ambuya. Tikati kunoona ambuya so kwedu kumazezura hatizvizivi izvozvo kuti unongosvika kungokumba. Ndikati vada kundoona kupi zvikanzi kumba. Ndikati kumba une mudhara wako zvikanzi ndobva ndamboramba ndobva ndazoti I think ndakazobvuma on the second day kuti aramba achingopesista ndobva ndazoti okay ndiri kuuya but it was by Christmas ndobva ndabva ndaenda kumba kuya kuya ndasvika but handisiri sure manje kuti how to conduct myself. Apa uchiri kumasvingo kana kuti watombobhako kumasvingo wadzokera futi kuhoride kana kuti wazokwira futi rimwe bhazi wazodii? Aiwa indaigara kukwekwe musikana ndatokwira bhazi ndadzokera kubasa kukwekwe kwandaishandira. So musikana ndiye akazoita surprise visit manje achiti achininyepera kuti tete ndovada kukuona. Saka ndobva ndanomira pabus stop ndichifunga kuti tete vake ndo vari kuuya kuzondiona pabus stop. Iye ari atobva kuchiredzi achiuya kukwekwe bosi kumba kwavo kwagara kuri kukwekwe kuchiredzi aigara nasisi vake. Sori zvangu pesi ndavhiringika uyu anga achinetsana neni nekuda kuekera kweadapta ngoziva kuti I think next time mumwe nemwe anofanira kumboenda kana kukicheni mumwe unogara uyu ndandisingafane uyu uri kundipopotera naye ari kuseri une klasi indi palive ka iye une klasi yake ari kuita nemamuslim lecturers saka wanzinda unopfekekera naye munhu ungaenda kundo palive stream wakashama wanzinda unopfeka ndakapokudzai paya wanzinda unopfeka saka zvikwamonyera mazambiya ose izvozvo she look like a muslim ari muklasi right now saka lecturer wacho mumuslim yapindwa nemamuslim iye aenda akapfeka kasipageti wanzi monera izvozvi wakapfeka manzi machiya saka tati mapinjapu ndo anzi pfeka izvozvi utori muklasi kuita kwati kuita saka tikunetsana nenyaya ichi ndomupa laptop oti chindiitira ini ndiisire paadapta indipa live saka ndo wandiri kuti unopenga ita woga chamwari. Ora tichinetsa kundiudza achandiye laptop anayo yanga achidandampa. Pausinonzwisa ndepapi? Inini ndagumira pekuti pepe iwewo wanzi warerwa nemauti vatete asi wanga uri mumasvingo handiti ndobva masina mutaundi kupi kundorya saka ndichahwisisi manje kuti nemusikana uyu from pamakazoti Christmas yange iri same place here kuti zvatowo zvemumwe musi panzi uyawo nemai. Okay, aiwa zvakaitika kumasvingo paya zvandataura kuti handazokwanisa kuenda kundozopesa jenera kuenda kuchiredzi
ndakabva ndadzokerera kumashoko ndakudzokera kukwekwe kubasa because madhezi ekubasa anga akukwana. Apa ndanga ndatoo kukwekwe, musikana ari kuchiredzi. Ndo musikana paakazongoda kuti vatete vada kukuachi kukadoma, saka vanga vayazoona vabereki vake, of which iye aindinyepera kuti vatete vauya, iye ndiye anga auya kubva kuchiredzi, auya kumba kwavo. Saka paakaburuka kombi, it was a surprise. Ndindaisanyatsomuziva wangu. Azvinzi. Then ndokuti yanga iri one of the matest. Then ndibva tapinda patest number 2. Test number 2 yanga iri yekunzi hanzi uya mai varikuda kukuona, vati uya unoda kumba. Saka indobva ndamboramba. I think ndakaramba 2 days or so kana so. Ndobva ndazobvuma kuenda kumba kuya, but I wasn't really sure kuti how to conduct myself because isusu hedu pamazezuru zvinenge zvisina kaunhu kakanyatsonaka kuti uinde mushamana tezvara usati wakusikamwa. Saka ndobva ndazongoenda, ende masvikiro andaigona kuita hangu ndaive nemawezi akawanda because sezvo tambotaura kuti taipinda tese chechi ndaigona kungosvikawo semwana wesangano sezvo baba vacho vari mufundisi kuchechi kwedu. Then ndobva ndaenda paya, ndasvika kuina mai vacho, baba vacho vanga vasiko. Ndobva ndangogara, ndobva ndangointroducwa wacho kwakanzi chi mamai shamwari yangu yangonzi shamwari yeshamwari yangu anonzi paya sechichichichi. Saka vabereki vacho vaigara vachiziva hedu family yedu. Vaangonzi alright, dirira vamwe drink. Ndobva ndadirirwa drink riya ndamwa paChristmas kabva ndadi anonga ndangogarawo zvekuma maybe 30 minutes or so, ndobva ndati ndakuenda. Ndakubuda gate ndobva ndasangana nemudhara wacho manje akutopindawo apa ndaenda ndichiperekedzwa naiye manje, taitiri 2 takubuda gate. Ndobva mudhara wacho ndangomhoresana, ndangoshayiwa kuti ndoyakudii, but ndaingozova ndoonei kuchechi because pamba pamufundisi panogona kungosvikwa chero nemunhu ka. Vakangonzi chii hamene kuti akangoti ndokwamaedzenge zikanzi hando kwamaedzenge ndovaziya chichichichi, chikanzi ako makutoenda tichisvika sei, vanongoti regedzai tiende mufundisi, tagara takutoenda. Ndokubva kwatakaita paya ndapasa test ka yekunzi mai vada kuona because anga akazondiudza kuti ndairanzi chi anoramba kuuya kuzoonekwa itsotsi. Pataita patest number 2. Iyi yanga iri test number 2 handiti, but before that kwaive neimwe test because according to her ambuya vangu vanga hamene kuti vakanga varota here kana kuti vanga vadii, because vakati mukomana wauri kudanana naye kana asina mainitials anotanga na PM haasiriye. Of which ipapo ndakabva ndapasa because my initials anochi ana pious maidzengeka. Yenge ichibreak outside kwangu anzi my initials anditanga nani? My initials are P na M. Zvikanzi kana asina my initials iwayo zita rake risingatangi na P M hasirizvo. Saka ndakabva ndapasa ipapo. Toya panyaya yechi ndobva vamutizve pane wakudanana naye, mukomana kudana naye wako chaichaika anofanira kuuya nekadhi, hanzi kadhi hombe, mazigift cards aya mazihombe. Enda asingazive kuti ndasingazive kuti kune masikadhi akakura akakudaro. Saka zvakangoitika one day ndezvekuti hana chanditomboziva panhingirikini. I think it was a birthday or Valentine, handichanyazoziva. I just said to go kushop kunotsvaga card. Saka ndasvika kushop kuya
Mama ndakatowanira mufamasi futi kadhi racho. Ndobva ndaona muine mai ine tumakadhidi but muine tumakadhidi kudaro mai ine hwani raizihombe rakatokura nge A4 ngebhuku chairo A4 exercise book rere. Ndobva ndangoti regai ndingotenga iri rakakura iri. Ndobva ndatenga kadhi riya rakakura ndorandakaendesa iroro. Izvo ragara rakataurwa kudhara kuti anouya nezikadhi kwete yamaregular size aya but anouya nezikadhi zihombe reriya ndiye wako chai. Indaenda nezikadhi zihombe. Ndobva ndapasa test iya. Zvapera paya. Takabva tatotanga kuchimhanya zviri normal paya because ndokunga matest ese andaitwa nemahurdles ese ndanga ndapasa. Then ndobva ndati it was 2013 ipapo tata muna 2014 ndopandakazoti paya kuThailand muna August 2014 ndikanoita 1 year yese ndiri kuThailand. Ndadzoka ndawana ndakangomirirwa zvinenge zvinoita izvo. Ndasvika ndikagara about a year ndiri kuZimbabwe paya. Ndabva ndati ndaenda kwandakazonoshanda kuma-cruise ships uku ndikanoita about almost 9 months 8 to 9 months. Ndadzoka kuma-ships kuya ndangova ndakamirirwa. Patakazobvisa mari muna 2017 tata ne almost 4 years tichidanana. Patazobvisa mari patazogara after another year patazochata muna 2018 after another year then ndoku vatese kwatakaita but tichiri tombodzokera kumashure mbichana musikana waya wekundiramba uya ndarambwa paya pane pandasina kutaura ndobva ndati kumufana wangu musikana waya maiguru wako aya ndarambwa atimboendei kumasowe. Ndobva ndaorganiza inonzi maprayer warriors. Taenda kugomo kuya kunoshimanda. Tashimanda asikanzi mufana wangu blazi hameno kuti zvikanzi chiratidzo chandiri kupiwa hapana madhiri. Ndikati haiwa hauna kunyatsoona, let's pray some more. Tanamata haiwa hapana zvakazobuda. Then here I am. Neuyo wakadana naye usati wamboonana naye face to face? Wandakadana naye ndikuya kuti wandakadana naye ndichitoziva wandakaona uya face to face. Andi wakazoguma wane uyu wakadana naye pafoni muchingotaura ma-hours ndo wakazoroora kauyu wakazongoonawo papaya? Wandakazoroora kauyu ndiye watakadana zvepafoni ka but ndikureva kuti akandiramba uya wekutanga wacho anga aripo before uyu. Wandaenda kutaura. That's so sweet. Ende wakaita lucky when akamboinvite vana. Funi yangu yangu ikuita ichibreaka saka zvimwe zvazvichindijamba. Okay. Mira tu. Okay. Ndaisa link guys. Hanzi kunoshima zvanzi. Wow, that was so sweet, Pius. Kunoshima ndam. Ani mbuya vari kwere tindewo kuroudzwa hope. NdezvaMwari ambuya vakati mukosha wangu wandakarota mbuya vairotswa right kadihombe imachimbonazi izvi ndozvidawo nachi unamata kupikira ndichakudzinga uite follow. Nhasi ndaita follow one aiwa pekupesa ndaida kuita point yekuti wakazoguma waroora iye munhu uyu ndiye musikana uya ngowakanga usati wamboonana naye bva mataka kudana nasi musati mamboonana, so ndada kuti paite clear ipapo kuti ndizvo handiti ka ndio akazoguma amairemba wake chapakaita 2 minutes pasi pasina apinda toenda live. Posa boy aripiko? Handizivini. Posa boy asakambojoina live.
Poster boy. Ise gano harisiro zita rake rekutarwa nayo anongonziwo poster boy. Tomuti poster boy. Kana asiri poster boy awo zvinopindere. Tiri sei nekuti bla bla. Hi Shero, hi Pius. Kuri sei? Kuri right zvako. Sorry tatove mumachira kudhara saka ndambotirega ndimboitesi. Because tatodzima malights kudhara. Bo, no problem. Okay. Saka ini patoda kunyatsobvunza mukoma Pius ndepekuti handi mati musikana akakuitai surprise here akati hanzi tete wacho arikuda kukuona this and that. Ko reaction yenyu yanga iri sei first time yenyu yekuonana nemusikana wenyu? I think I was just flabbergasted. Ndakangofamisika. But I wasn't sure how to react because indaitarisira kuona tete. So I think the surprise worked. Okay. Okay, that was good. Saka mati ndiye wamakazotoroora, ndiye mukadzi wenyu wamugara naye. Handiti? All right, okay. That was so sweet of you. Two of you. Thanks. Okay. Okay, thanks for adding me. Good night, people. All right. Ivo, good night. Good night, bye. Bye. Josh? Yes. Josh, what is Zamazame? Did you say? Kumna nerimi pande. Kuribi. Hausi uri kubvisa nere Sheroni. No, ngakafriza, inofriza but murimi rwaramba ameuti akada kuya chishotesere kana akada kuya chiseka ndobva rurimi rwaramba ruri pashe. I don't know. Ndinobuyisa umwe. Manjenjenje zviri sei? Tisu ana madhvena samaita wacho tese tiripo takadai. Zviri sei? Pius unapinda wakati samaita. Okay. Mukane mavara. Vazvizive kuti huru yadzimbabwe. Ndiri bhonde ipi yako? Tikati vazvizive kuti tapindira. Kuti mhuka ine mavara yasvika. Makawandisa face makoti achazoona video kaira anenge aida kuona face. Kuona kuti tete ndevapa ndevano. Ndichamutumira link wegweona. Handiti yekutovatumira vaone. Chino ndipo jamba zirongo ine reyelo nhasi waane rimwe. Sei chifanira kupfeka majakezi ndonyara pane zvandine insecurity yandinayo. Aiwa ina ndinobvunza kuti sei uchimapfeka ndozvandambotaura. Eka ndikazokupaika ndozosira ndichiita sei manje? Naipa. Unosara nehwanda. Iyo security yangu iri pamajakezi. I'm sorry. Unoita chioma ndikupfeke. Nditoda mamwe. Ndiwakaiswa nemumati. Ambuya variko here? Ambuya variko. All right. Variko. Aiwa takangoti tibvunze zvedu bhukuzi vanorota zvakanaka kwazvo. Tanzwa Makuda kuroterwa here manjenjenje? Imi munoroterwa indozoroterwa nani mukatanga imimi? Imi mutori bhoka imi. Imi ndiutorika bho. Pakuti chii? Shema. Tinongoroterwa tese uraiti vanongotirotera tese bva. Vacharota. Ndikaenda Zimbabwe ndomunoroterwa.
Ndafarira matesta wakapindana nawo kadhi, then kunzi tete, then saka ndachitombonyorawo comment section kuti saka soro B haasi kuona here live izvozvizvi. Obva ati awasikana ndakarasa makomborero angu. Ndofunga Akakuitisa ati break ye3 days uyo. Ukapinda magumbeze nebhutsu. Wakarara nebhutsu here? Chinombotudza kuti paati break pakapo wakanyanyoitei chaizvozvo. paati break ndakarambwa ndichikwira gomo kuenda kumasweka ndichitokwira kamukwidza kacho kakandiremera zvokuti ndisvike ndizosvika pagomo paya pandaenda. Ndobva ndaifanira kunonamata. Ndakangosvika munamata hauna kutombobuda. Ndangosvika ndikarara paya nechislabosi mai muzasi metengere mvura riya. Adropa pesa akuvanozviwa. Kati paya muzasi metengere mvura recity council. Saka munenge muine zviya zvimende zviya zvokuti unokwanisa kuvata. Ndikasvika ndikangovata ipapo. Ndonga ndakavata nonga 3 hours. Pandazomuka, pandadzokera kumba. Ndonga ndakatofona kubasa ndikatadza kuenda kubasa. Ndonga ndakatotadza kuenda kubasa. Pandazo out of topic bichana. Ko budhi vangu vaya vekubarani kwenyu vakazoita sei? Vaida stereki yekera. Asi vanga vari taken. Vakazodii? variko mwana watokura zvatononga grade 5. Ko nemudzimai wavo vachiri vese? Hawakasimba handomuchirira maoko hawakasimba taurai manjenjenye vamuda kuti Nchambuze here foni yangu yabva yakati sone kumenyeswa orange kana ndiwo. upesa kuti zvamanyota pesa ko ava vekukuudzira kutuka ava muvhangeri ava vanonga vaprepared here kuzotukawo. Ya ndanga ndatoo prepared because tataura nonga kubva masikati munhu asingaburitsi zita. Indishayo ndiani apa kwakwa kuma6 pandakasangana nemuvhangeri uyu. Isinonga tatanga kutaura nonga kubva kuma1 nemunhu asi zita risingabudi. Asi iwewo pawaifona kutojusa foni yako dhola waifona uchiti uri kufonerani? Ndakandasiwa necuriosity yekuti because munhu akanga amboita ambobhipa kane kaviri. Ndobva ndazofona back ndichida kunzwa kuti ndiani andibhipa. Ezvo kwakusiri kubhipa kwaiye kuti akafona estate akafona ombo estate okata foni. So ndango curious kuti ndiani munhu pandakazonzwa kuti voice remunhukadzi ndopandakada kunyatsonzwisa kuti munhukadzi uyu ndiani anotane iye haachadi kuburitsa zita manje. Samaita vanga vanhu vazvidete. Ndanga ndanzwa zwi. Wakazoroteswa. It before kurota zvapa. Aiwa ndizvo kawani mumhorese makoti modzoti aiwa tiriyo. Alright. Ebo. Okidoki. Alright, sister manjenje ndada kupotede uyu ari muklasi guys ndada unobika manje. Wosisa vari muklasi ka indipalize. Kutouya kudina yatanzwa tiri kubika American goulash. Guys, cheers. Okay, bye. Cheers. Pesa baduna. Pesa ndiye tokotoda pana kuti manjenje ndo atenge udone nei. Iri bo. Alright, alright, bye bye guys. Ndakuinda toonana guys. Tona mangwana, good night. Nasitapedza on time.
Bye bye, guys. Cheers. Oh, no, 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 no. Ndikutadza kuenda. Oh.